Nezuro pakatangwa nyaya panapa pachitaurwa kuti nyaya dzekwana Chivhayo, pakazobuda mumwe mudhara achitaura kuti siyanai naye Chivhayo, munomuvengerei. Chivhayo zvaari kutoita zvakanaka, akatumwa naMwari. Vanhu veZimbabwe vakawanda vakapopota zvisingaite zvokuti inbox yangu yakatosara yazara nemaaudios evanhu vachijamukira nyaya yaChivhayo. Hama dzadiwa, vamwe vari kuZimbabwe vanenge vachiti tiri munguva yaChivhayo, asi isusu tinotarisa nyaya dzese dzematongerwo enyika tikuona kuti iko zvino tiri muhondo yaChivhayo. Ndo situation iripo. Vamwe vari kuti Chivhayo mari yaari kutengera vanhu mota imari yake, vamwe vari kuti mari iyoyo haisi mari yake, imari yevanhu kana kuti imari yemusangano. Zvizhinji zviri kutaurika pamusoro penyaya iyi. So nhasi ndichakusiyirai muchinzwa zvinhu zviri kutaurwa nevanhu pamusoro paWicknell Chivhayo. Kana uchinge une zvekutaura, comment section ndiyoyi, tagara takaivhura comment section, mukomenda muchindudzwa kuti muri kuona sei. Ya audio yemudharayo ndaifarira. Mudharayo nyange zvazvo ari muZanu-PF paazongokanganisa chete pekushora kuti opposition munhu anoshora hauzive kuti ndewediwi ripi. Kunogona kunge kune veZanu vari kuitawo godo kuti ndingapihwa, vanogona kungoshora. Hazvireve kuti kana munhu achishora ndewe opposition, hazvina kunyorwa pamhanzazvo. Asi chikuru chana ndichida kutaura ini ndechekuti isu maZimbabweans tine problem yekuti tinomhanyira kunopedzera simba kune zvinhu zvisiri izvo. Of course Wicknell ari kuwana zvaari kuwana through government yeZanu-PF, but kuti awane ndiWicknell here kana kuti government napresident ndio iri kukonzeresa? Ndizvo zvatinofanira kutarisa semaZimbabweans. That's why muchiona kuti tinomhanya kuti Chamisa hana chaanoita, Chamisa aigwara, Chamisa dai, Chamisa apinde murodhi ari one. For example, inini I'm here in Mozambique right now, ndokwandiri kugara. Venancio uya haastorimo Mozambique, but people are fighting. Iye achingopa ma-instructions zvekuti dai pasina vanhu vakaita simba kupinda, dai Venancio asina simba. Saka simba raVenancio riri muvanhu. But isusu maZimbabweans we are very good pakutaura pasocial media, and we are very good to mislead people. Tinotaura zvinhu zviri off topic, that's why tichigara tichingodzvinyirirwa, because tinonyeda kunyepera kunge takadzidza isitisina. Mashure omo taitaura kuti hey maMozambikani maMoscan, but they are thinking in the future yavo vari kurwisa kuti vawane utungamiriri hwakanaka. Isi tichingoti takadzidza, yeti tinongoramba tichitsingirirwa nemadhara akadzidza 19 gocha nembe, because we are selfish. Tiri maselfish maZimbabweans. Tinoziva kutaura pasocial media. Chamisa can't fight ari alone, and if you look at it, vanhu vanotaurisa vanhu vari kunze, vari abroad, pakanzi paitwa demonstration apa, hapana unoona mangwana acho murodhi, asi unonzwa vanhu vachiti Chamisa igwara. Kunoku vanhu vari kutokotamira pfuti yakadai, munhu achitaurira musoja kuti pfuura. Ndio zvinoitwa kana muchida kuwina hondo, kwete kutaura kuti panofiwa. Ivo pavakatotora nyika veZanu vakatofa. Kuna Nyadzonyo kwakazara vanhu vakatofa. So kana tichida kutobva mudzvanyiriri, totosacrifice kuti patinorwisa hapashaike vanofa. But as long tichingotya izvozvo zvekuti pakangorira mafirecrackers totiza, forget kuti nyika inouya tichaiwana. Even tikavhotera Chamisa akawina, vanongoramba vachiti takawina. Patinotiite action ndio pamunoti Chamisa hana zvaari kuita, because muda kuti apinde ari one murodhi. So mudhara uyo of course ane pfungwa dzaari kutaurawo kuti muri kuramba muchingotaura zvaWicknell. Leave him alone. Yes, we must leave him alone, because inguva yake ari kudya. Isi takatarisa and we know kuti zviri kubva kupi. So let him eat, because isusu tiri selfish, tinonyepera kunge takadzidza. Ngokomendawo panhau iri kutaurwa nevakuru vanotsigira Wicknell Chivhayo ava. Varibo here brand dzavo vakura? Ndawaregedze kuda kuona vanhu nge vakadhakwa ka. Ivo ndo vakatodhakwa manje. Sekuru, Wicknell Chivhayo murungupi waakashandira? Zvese zvatoda zvaari kuitiswa zviya, imari ipi, ndekupi kwaakashanda Wicknell Chivhayo? Tarira, we have, for example, we have anaStrive Masiwa vane mari. Wambonzwa Strive Masiwa datengera munhu mota, because he is not part of those people. Indeed, ana Wicknell Chivhayo vari kuitiswa. Kutoitiswa cheko ndo vari kuitwa, munhu anouya achidefenda, chaanodefenda chii papapa? Vanhu vamwe chete? Hapana.
but chokwadi chaicho chacho ndechekuti Wycliffe Chivhayo hapana murungu waakashandira, hapana kana mari yaakaita. Kana unoti iri mari yekushanda iwewe, I know kuti uri kuSouth Africa, ukashanda ukaona mari paripo wakambotengera munhu wausingazive anything kuZimbabwe? Hapana. Zviripo zviri kuitika, asi ngoti vanhu vanenge vachingodefenda kuvhara. If people they say they have a right to say, ende zvanenge vaitaura people they have eyes to see. Haisiri Zimbabwe yakareya yekuti munhu unofira muhana kusingakwanisi kutaura how you feel handiti. People they have a right to say what they feel handiti, because we are independent. Kana vanhu vaakudefenda zvakadhakwa kudai zvakatodhakwa izvo. Ndachida hangu kutaurawo nenyaya yandiri kunzwa yana Chivhayo iyi. Yana Chivhayo, pane chinhu wani chinogara chichindinetsa kuti vanonzi sei Wicknell ava sei vasingape maartisti ekubulawayo kana motikari dzacho idzodzo dzavanopa vanhu. For instance, ndiri kutaura in behalf pavakomana vensimbi zvezvana. Why vasingapiwewo something negovernment? Ndo pane tribalistic ipapa.